Pamba pake ndakatandirwa. Ndamunzira ndochibva pamba pake ndikazobatana na ticha kachena. Ndamuona ndobva ndatoka tena ndaida kuenda ndakaiwa. Ndiyandotaura panapa ndezvakaunzisana dzindimagari ku. Ndobva ndakuruka nyaya ikatena aripo. Akatsanangura kwake kwaakaita namunza kuti chirega kutengesa mbuzi kusvika yaenda kuna mambo ndovachaka decision. Bwezi ndagara ndotengesa mbudzi dzangu. Bwezi ini kuti nditi yakashinirirwa. Ndaunza zvakataura. Aunonza zvakataura asi tanga takutosiyana tichitoenda umwauku kwete takamira. Ndira kuti saka mbudzi ichaita sei? Namana nyaya dzakuti ndinetsa. Zauri ndinetsa nyaya dzacho. Hasha TV nyaya sezvadziri. Kumberi ndopareka maisamoni bwezi ndakatomubata aripo pambudzi iyoyo. Wakamubata aripo pambudzi? Akafuratira. Ndichisvika paari akatoburitsa banga, achisimudza banga ndokudzoka kumashure ndichinonhonga chimuti yekuti ndiendewo ndine weapon ndopaakasotiza. Ndokuona mbudzi ine tambo yakamonerwa tambo dzekumberi kumakumbo kumberi nekumashure. Alright. Iwewe wakanzwa mbudzi kuchema? Inini ndakatoita kuudzwa. Wakaudzwa nani? Pane mukadzi aenda kugadheni akapfuura pamba pangu. Ndokuzoka achiti pane mbudzi iri apa iri kuchema. Pane munhu ari papa. Ndokuuya ndakaona mbudzi yakasungirwa netambo mumakumbo. Alright. Mukadzi aibva kugadheni? Pane mukadzi akatopfuura achiti pane munhu ari apa, pane mbudzi iri papa. Asi kuzati chichida kuitika ipapa. Ndokusvika munhu ndakasvika kuti kuita sei? Ndiri pamba pangu pane miti. Wangori pamba? Pakombirizwa nemiti zvekuti mbudzi yanga iri kure zvakadini nepamba pangu? Zvomwana. Panapa nepapi? Apa pane 200k, apa kana 100k, 200 meters. Vakwane 200 meters. Saka iwe uri kumba wambonzwa mbudzi kuchema? Handina. Hauni? Handina. Alright. Saka mukadzi uyu akafamba ndokusvika panapa neapo pane echa ndokuzoka kuti pane munhu ari apo vanaona pane mbudzi akafamba ndokusvika padhuze nepane mbudzi ndokudzoka achimara ari pane munhu ari pane mbudzi. iwo wakasei kuti akafamba ndokusvika padhuze pane mbudzi ndokudzoka. Ini handina ndoziva chandiri kukwanisa kutaura ndechekuti ndakaona mbudzi yakasungirirwa makumbo. Handina kuona munhu ane mbudzi kana tachita. Pawakaona munhu akafuratira anga akamira anga akabuda? Pane miti inga akamira akafuratira. Akamira sei? Akamira akadai. Indaona nebhege kumashure. Parakazoti iwe ndopaakasumudza chinja ndaona kuti chinja ipenya siuradza kuti ibanga. Ndopa ndakadzoka ndichitotiza kumashure ndinotora stick. Aiwa manhero ana Muscat. Makuma 8 9 10. Saka iwe uri kuti aida kubambura? Ini ndakazongonoripota case kuna mapolikoni ekumuskenede. Pananzi ndakanozitarapa. Ringu ari panext door. Ndokuti ndaona munhu anga achida handizivi kuti ada kuba mbudzi kana chichida kuitika. Ndaona munhu ane mbudzi akasungira tambo dzekumashure nedzekumberi, akasungira makumbo ekumashure nekumberi. Ari pambudzi yangu. Ndobva ndamubvundutsira bhatiza. Asi iwewe uchitanga wati munhu aida kuba mbudzi? Handizivi kuti aida kuita sei kuba mbudzi here kana kudii. Kana ndatandoziva but mafungira angu ndaifungidzira kuti kuda kuba. Uchitanga kutaura wati aida kuba? Kuda kuba. Saka munhu anoda kuba mbudzi atosunga makumbo nemaoko anombotora nguva kuti anyamure mbudzi atize nayo. Iwe upo wakazobva kumba kuzosvikira mbudzi. Pamwe inini ndinimba iwe ndiwe muridzi wembudzi. Ndauya ndoda kuba mbudzi. Uyo uyawo kudaidza kuda. Wosvika ndikatsanangura. Wosvika wondiona ndoda kusimudza banga. Iwe wodzoka unotora stick. Kwete kumba. Handakadzoka kumba. Pana pane apa pari parodi kuti musango richitangira apa pane uwa.
Panapa ndoparodi ndopa ndakasipaona stiki saka wakabvawaita sei ndokusimudza stiki munevha atiza ubvawaita ndokutiza munewe ndobva anoti nekuseri kwegoma chimutandanisa pakaziva mhuri yangu ichondibatsira kuti anaini ndobva aenda nekuseri kwegoma haana kuzooneka kuti akabudikira pano akazonobudikira ndofunga nekumberi bcause taka tichagara zvekuma 30-45 minutes ndokubva awe asi ini pandakamuona ndakati ziso rake rekuright ringe rini kandimbonje kanditsanga ndibva ndati iwu ndiye munhu wandaona ari pambudzi shamwari ari pambudzi apo ngodaita siye nembudzi varingakutoramba asi iwewe kwawakaona kuti orati munhu anga ari pambudzi wakamutandanisa kuti ndakamutandanisa ndokudzokera kumba paakasvikira ai ndakati mutasa chitoti mbavha ndakati mbavha mukadzi wangu inga aripo mukadzi wangu inga aripo paposition ipapo pandazoti mbabhozi ndiyakationa chitoti ndigire weapon koma polygon akanga ari polygon inga ari panext door zvabva kuitika kudaro ndazobata munhu ya ndakazoenda panext pamba pati paakasvikira ndopange pane polygon saka ndiskoreporta manext door akwana vakatouya pane vakatouya kwanambuya vakauya but avapo pana mbudzi yacho iri mbudzi ndakatengesa wakaitengesera ndakatengesa dziri 4 nchida kukavha maproblems ekuchikoro ndakabhadhira mafees ndoza ndiri kushandisa kubhadhirisa mafees haina pawakazoita zvanga isina pamwe pakakwana handinakuona sekudaro handinaona sekudaro mukadzi ndangu ndava ndega ndisingatoziva kuti ndine koti because musi wa26 ndakauya panapa zita rangu harina kushedzera 26 ndakauya apa ndendatoperekedza mukoma wangu daro rake ndokudzwa zita rangu zitoshedzera ndakatoya 26 amari ari wata ndakumbova ona pandakatoya saka nyaya iyi yakazosvika sei mumaoko munzeve dzekuri saka ndo pane ndichitoda kukumbira kuti kana pane vanhu vakaona zvichiitika vanogona kuyomira pamberi pedare vachitaura kuti takaona zvichiitika sekudaro because ina ndachandoziva kana kupupura ndingapupure nhema ipapo kufunga shoko rakasvika munzeve dzangu akaenda kuna last akamubvunza akatsanangura akati chiitiko ichi ndine chimbo choti chakaitika nokuti ndasvika pambudzi munhu akanga akakotama ndobva ndibudisira banga ndobva ndazitiza pandazotora stiki pandadzoka pandakadzoka ano ndane stiki ndakaona akuvhara zipi ndokubva atiza ndaziva kuti munhu ndamuziva ndakaenda pamba pakanga asvikira ndati munhu wacho ndiani zvikanzi mikorokoza ndati zvikanzi kuti nyaya yacho izobuda chiitiko ichi chaitika chazara muarea mavo akanga ada kutengesa mbudzi pamuswenheri kune vanobika sadza ndopakabvazi mbudzi yamuda kutengeserwa yakashinyirwa ndopakazosvika shoko kwatiri ndovanerapa ndandomubvunza ndakamubvunza ndiri mumwe ticha anonzi Katena ndichiita kuti mangwana asazondirambira akazvipupura asi nhasi uno kuno kudara akuita se akuramba ndakatomudza kuti mbudzi yo chimira kuitengesa kusvika tanzwa nyaya kuna mambo kuti vachati kudii ndo matsanangurira ndakamuitira last mama handiwambobika amatauro aritaura asiri matauro arivai Katena varudai varipo vataura kudai zvezipi zvandiziziva zvezipi yazaa information dzavo rega zvezipi dziinformation dzavo chatoziva munhu ainge akafuratira inini chandinoda kukumbvunza wakaenda kumuswena ida kutengesa mbudzi aiwa ndina ndiani akati ndaida kutengesa mbudzi wakasangana nawo ngauya ndati avo wakasangana nawo ava ndakatosangana navo pamutsvairo ndichitobva kunotenga chingwa muswene vasitondibvunza chiitiko ichocho ndikavataura sematsanangura ndikutoita kuti ndakaona munhu akafuratira ndizive kuti aida kuita sei iye Katena kana ari pano kana tonokuitinisi alright ndikambodzoka pamashure mbicha Katena unomuziva ndomuziva Katena ndiani nditicha pachikoro chiri panext day wakambokurukura naye handina havanombobvira ambouya kumba handina dati pandakasangana navo vari tu handina hauna umbokurukura naye handina
kana umboti vakayomba kwako vari hello utaurana kana vakasvika kumba kwangu ndisipo vakasvika ndisipo indakasangana navo murodhi I don't know kuti pavakasvika kumba kwangu vengi vari vese wakasangana navo murodhi vachienda kumuswene vachiti tiri kubva nekumba kwavo vachienda kumuswene ava vachiti vachiti tiri kubva nekumba kwavo ndakasangana navo vana ticha katena vari vaviri ndokutanga kundibvunza mubvunzo vaindibvunza mandavatsananguriro sematsanangura ndikavaita that was that hatina kutaura nekuti ndakavatsanangura ndichiti ini handizive kuti munhu aida kuita sei kuber because mashoko ainge atotanga kutendere kuti mbudzi yalast yakarepwa yatina chokwadi chekuti because handina chokwadi chandakaona zvichiitika chandikuziva chekuti mbudzi yaida kuenda ndozvandikatongotaura saka mashoko yaramba achitenderera tasangana navo tombomubata muromoshoro avakurukura nemi wakambonzwa here pakati pavo paine mumwe akataura kuti chibomira kutengesa mbudzi aniani pamusori andikubvunza ndiwo ndikubvunza indura kuti vakambonzwa ndati wakambonzwa here pakati pavo katena nauyo aina aitaura kuti chimomira kutengesa mbudzi right patakataura nyaya iyi varume vakati ndati wakambonzwa here pakati pavo paine akakudza shoko rekuti mira kutengesa hapana alright saka pakati pako iwe nemupurisa watingati ari kunyepera tarira inandera ndingaziva because ina ndakona mbudzi ichishina saka hamena ndingataura ndichiti asiri zvatabvunza kutaura kuti wakamupurisa uyo akubvunza nyaya yekutaura mira kutaura akubvunza pane zvaakataura kuti imbomira kutengesa mbudzi iyoyo mudzimara tanyatsoona information yakakwana iwo wakamhanya kuitengesa mbudzi chii chawaimhanyira kutengesa mbudzi pamusoro pakutengesa pandakaita mbudzi idzi ndandine zvikere zvange zvakawanda kuchikoro zvitonzizambe kwamamboida kutoa ndokuti kanditengesa mbudzi dzangu ndipatire kuchikoro kana wanzi yaita nyaya omhanya kuitengesa anomhosva ndiani handina kutengesa iri mbudzi wani aiwa kana wanzi mbudzi iyo usaitengesi iomhanya kuitengesa anonzi ane mhosva ndiani ina handamboziva ndine nyaya handinoona mboziva ndine nyaya kana ndaita nyaya ndimbobvunziwa varume ava ndivati vakauya kumba kwako takasangana murodhi ndati vakauya kumba kwako obva wasvika usiku takasangana murodhi vakauya kumba kwako obva wasvika usiku ameno ngavataure aiwa ndiri kubvunza iweyo ndikuda kuti ukati hameno ngavataure ndiri kutaura nei because ndagara ndotengesa mbudzi dzangu because ini kuti nditi yakashinirirwa handizivi kuti yakashinirwa uchaita sei hanzi vanhu vakanzwa kuti mbudzi yako yakadai kwazoda kuzitengesa dzicharambwa ndikati ini handizivi ameno pandirongoda chete vakatena vataura kuti mbudzi iyo uchaita sei uyo akati ndaunzwa zvakataura haunounzwa zvakataura asi tanga taakutosiyana tichitoenda mwauku kwete taitaura takamira kuti saka mbudzi iyo chaita namana nyaya dzikazi dzakuti ndinetsa dzakuti ndinetsa nyaya dzacho pamba pake ndikaita ndirwani ndamunzira ndichibva pamba pake ndikazobatana naticha kachena ndamuona ndobva ndatuka tena ndaida kuenda ndakaiwa ndiyandokutaura panapa ndizvezvada kunzisana kuti ndimagari ndobva ndakuruka nyaya ikatena aripo akatsanangura kwake kwaakaita panamuudza kuti chirega kutengesa mbudzi kusvika yaenda kuna mambo ndovachapa decision yekuti mbudzi ikutengeswa ende mbudzi yatoko ndakatengesa iriko kwete zvokuti inonzi yakafa iriko sorry mambo nekuti zvauri kuita unenge unekakona kauri kutsvaya kuda kuvhariridza inini ndofamba sekambani mani neitaurasisa
Anechidazana kuti zvakatomudisha. Inini ndangobvunza kuti awarume awakurukurirana navo. Ndakavaona sho. Mukakurukurirana. Tichitotaura nyaya yembudzi ndikatoiramba nyaya yembudzi. Wakaramba uchiti kuti ndakati zvekuti yaishina handizivi. Hauzvizivi. Handazviona. Wataura kudaro akabva aenderera mberi achiti sakaenda. Vasati vaenda. Zvikanzi nakatena mbudzi woita sei? Ndikati amen. Kuti ndoita sei? Because ndagara ndotengesa mbudzi dzangu. Because ini kuti nditi yakashinirirwa handizivi kuti yakashinirirwa. Uchaita sei vanhu hanzi vanhu vakanzwa kuti mbudzi yako yakadai kwazoda kuzitengesa dzicharambwa. Ndikati ini handizivi amen. Uchaita sei? Ndaunzwa zvakataura. Haunonzwa zvakataura asi tanga takutosiyana tichitoenda umwauku kwete tataura takamira. Saka mbudzi uchaita sei? Namana nyaya dzikazi dzakuti ndinetsa dzakuti ndinetsa nyaya dzacho. Wakati vari kuti katina nabheketa mudzi vari kuchuru vakeona varimo muno mune zuro unoona kwafoni unomwe vamwe vanhu kumuswenedi nyaya yekuvhurimizi yakashinirirwa iye kantunga ataura achiti dzanga zvakatotozara kuti mupurisa hazvizive kuti mbudzi yakashinirirwa ndovataurire vanhu inhandizive akaona ndovandiri kuda kuti angotaura kuti ndakazviona zviti ndizive ina hansi kupupura watipa wakasangana naticha kacho uchibvunzwa kuti mbudzi uchaita sei zvavari vanhu zvavari kutaura so vanhu vaitaura kuti kudii ndiongochitaura tendakateerera pamusoro yemambo nyaya yakuti ndiconfuse ndozvo yakutondira so musoro yakutonditemisa musoro iwe ndiwo waconfused isu tiri kuteerera yakutonditemisa musoro handachandoziva zvandakaona pamusoro chandakaona handachandoziva ini unodhaka handidhaka saka confusion mavhiringikani handisi kuziva kuti ndoda kunzi nditaure kuti kudii because handachandakaona nemaziso angu saka handisi kuziva kuti ndoda kunzi nditaure ndichiti chii zviri zvekuti mbudzi kwayakatengeswa iriko baba tinotoya nayo mbudzi totaura mbudzi yaro ndeiyi hazvi zvekuti mbudzi yakaurayiwa kana chinzi yovhuyiwa yoonekwa zviripo zvese zvinoitika ndakatoconfused kuti indiri ndakaisa kese kuti ndakabirwa mbudzi kunoko ndiri kusangana nekunzi yakashina yakabirwa mbudzi kupolisi yekuti mbudzi inge yakuda kubiwa ndozvivhiringidza because ndatanga kutovhiringidzika pfungwa nezvekutoitika pfungwa dzangu hazitori nomawe pa hazitori pakanaka vadari amen wanzwawo nyaya muti kudini murume akazara kuti ane mubvunzo ini mukomana dangu kubvunza inini pamakatanga kunzwa kuti mbudzi iyi yashinirwa makazvidza mazuva akamira sei ndakatanga kuzvinzwa neivava vachiti hanzi yashinirwa ndopatakatanga kunzwa vanhu vachitotaura kuti hanzi yakashinirwa makaziona nongani vanofungidzira nini vanenge 2 kumashure kwayo vachizonditi ndakanzwa mbudzi yako yakashinirwa ndikati ina handachandoziva ndinonzwa kunzi yakashinirirwa nevari kutaura kuti chandakaona chekuti chandoziva ndechekuti mbudzi yaida kubiwa asi vakambobvunza here kuti aida kushinirwa chindiani wacho aizivi zvekuti kana vachiti yakashinirwa ini ndikuziva ari munhu aida kuba because ndakatoiripota bva atotiza kuda kusungwa anonzi fitiye ndiye wati wandikuziva munhu wake ko pane vanhu aiti vakashinirira ndio munhu wani futi hapana pamwe papa ndoziva munhu wane aida kuba mbudzi ndio wandakangoripota ndio handimuzive zita rake anotamba nemunhu wepa next door ndakangoripota ndingoti uyu ndiye akaya nemunhu ingatida kutora mbudzi yangu handizive kuti ndobva anzida kunzi cheni vatira ndobva apedzera kutongoitika nyaya nangu yatora nguva
Pane vekumusonende vane vanga vane ruzivo nenyaya yemudaro. Ndinofunga hapana handiti silence means fun. Iwewe mupurisa nawo wakainzosii? Ndaenza pamusonende ndibangani. Yaka wakainzwa kunani? Ndaenza pa nomudia sana nomudia patani. Saka iwewe kuti uibate uri kuti chokwadi here kana kuti kunyepa? Ini ndiri kuti nyaya yechokwadi. Ndofuna kuratidza kuti chokwadi yamunayo. Ndofuna kuratidza kuti chokwadi ndeyekuti iye paakaudzwa kuti mbudzi kune iri kuchema uku nemunhu akanga adarika achifamba distance ndomukuudza uku, iwe wozouya uona munhu iye achiripo. Kana kuri kubiwa unoona munhu atakura chinhu aenda notombodzinda kutakurwa itinhu haisi mombe. Zvichireva kuti munhu akanga ari pabasa rake asi uyo akungonzvenga kutaura chokwadi chake kuti zvishuva changamire. Inika mbudzi handizivi kuti zvii zvakaitika asi mbudzi ichi aida kushina nembudzi ndeuyo here kana munhu iye ndiye ani kumuziva. Iwewe munhu akanga ari pambudzi yako unomuziva here? Handimuzivi zvavo. Hawamuzivi? Wakasvika nhami yakareba zvakaita sei nepaakanga ari? Ndakachidzira pari panapa nepapuwa apa. Tirikuita sei? Iri puwe. Pane zvimiti pesa pane zvimiti. Afa iwe. Panapa nepo iro rape. Iri papo iri paugere papa mameters mangani? Apa asi kuma 910 here. 910. Ndiwo pacho panga pane mbudzi. Ndiwo pange pane mbudzi. Saka mbudzi ikachemapo iwe uri apo wakazvinzwa here kana kuti hamuzinzwa? Ina ndauzinzwa. Mbudzi ichichema iri apo? Ina ndauzinzwa naye nditori kumba. Mbudzi vandakazvanzi pane munhu ari apa pane mbudzi iri kuchema ndo vandakasvika mbudzi yakamonererwa. Ini kana mbudzi ikamonererwa makumbo ndoziva chichema. Ndangosvika yakamonerera makumbo ekumberi nekumashure ndo vandakaziva kuti mbudzi ingeda kubiwa. Ndo vandachidza kuti mbavha iyo batiza. Hatisiya mbudzi yakadaro. Nyaya iyi yaita lake for evidence. Iwewe wati wakaenda ukononzwa vanhu vachitaura ndizvo? Saka vaitaura pane umwe chete here wakabvunza kuti angagone kunopupura kuti chokwadi kana kuti akanzwawo? Aitaura kuti last auya achitonditengesera mbudzi asi ndisati ndatengesera mbudzi pane auya achinditi musatenge mbudzi yakashinirira. Iye wacho akataura kuti mbudzi yakashinirira ndiani? Iye anozombunza ndakatanga mainvestigation yangu. Mainvestigation yako iwe wengi wakatangisira kunokonfirma kuti ubate kuti akaenda unotaura kuti mbudzi yashinirira ndiani? Right. Pauchangamire ichokwadi. Takataura kuti tichitarisa nyaya iyi kana munhu wafara mhosva unomboedza kupupa umbotiza anditeka. Makabata last ari kuti ndakasvika munhu akakotama anditeka ari kuzvibudisa ndiye wega asi pakutadza kungotsanangana pauti zvachangamire zvakaitika kana kuti hazvina. Inini mbudzi ndakaitengesa nereason yekuti ndakanda kuti ichazobereka kana kuti ndichagara naye yakadai ndozoita sei. Zvino manje chirega ndichikutaurirai panetika zvakawanda handiri pano ini handimudikidze ndoti ndofambawo nemhepo inoona wazinzwa. Uyu kana ari kuramba chaakaita ndiye ega ari kutora mhepo yekusvipisa dunhu raNyaundi. Wazozvandaura? Hapana kwaanosvika nokuti mhosva iyoyo iye wacho ndiye achaenda kunoipara uyu. Kumazuva akavarairwa aenda kunovhara uyo ichazoenda kuna iye wacho uyu ndiye achazoita kuva nerudo nembudzi nemhuka.
ndofamba unoita matare iye zvino kutaura kuno pane imwe kuroka kune mombe yakabereka munhu kureva kuti pane munhu akanoshinda nemombe hapana akamuona iprivate saka nhau dzakafanana izvozvi anenge aita nharo ndinomusunungura ndichitienda zvako asi mhepo haimusiya kwandotara kwandai saka nhau iyi iwe hauna kungwara nokuti kana mukutaura kwako kwauri kuita unozobuditsirwa banga toshakuti mbabva yacho yanga yakagara yakamirira here kuti wosvike kubuditsira banga saka timese munokwanisa kungomba design nyaya yacho inonzi defense saka uyu dai agona kuti munhu wacho akamutaurira auya tatipawo mbichana chete taifamba newe ende iwewe wacho paevidence yako yauri kutaura usamhanyirire kunoti unovhiringika pamusoro amirira ako ndinoda kukubetsera nokuti apa uri kutaura evidence yako yauri kutaura kuti apa neapo less than 5 meters away haungatadze kuziva kuti chii chiri kuitika andauziva ya saka kana wataona kuziva kuona zvakaitika nenyaya kuti pane miti azvina mhosva izvo ndiwe ende wataura wega kuti uri kuvhiringika uramba ndauziva kana pamusoro imamo ivo vari kuti hanzi ndaida kutengesa mbudzi unoziva ndikavafonera izvozvi havandiziva ndichienda kumba kumushopu kwavo ndida kutengesa mbudzi tonzefona izvozvi izanyaya dzekugadzirira izvo iwa usiriwo chanitaura kuti nawo ndokugadzirira kana waitwa tadischarja nawo iwe wazvireve kuti uri sharp aya masikudaro sha nokuti unokwanisa kuvhara muso ndikutaura chokwadi changu chandoziva ndakavida kutaura ndikaita kubatsira kuti ukomane kana chinde vanhu vachitaura mumiro kana taura iwe unozotaura kumashure handicheka ndozvinoitwa kunangoti vachitaura wamupindu wataaitika zvakanaka ndichiwedzera anowanza nyaya yako yechinzi yakudhisimiswa nekuti yachaya umbowo hwakanasa kusimbanika iwewe chinhu chinozoita kuti titange kusaspenda uramba uchitraya namokutaura kuti une chinhu chaurida kutraya kudhifenda chiramba chikubata-bata mangu wati nyaya ndaakuisiya nekuti yashaya umbowo chii aiwa uramba uchingoda kuvapiringisha vari kutsanangura zvavari kutsanangura vachikuudza zvichazoitika nekuti mhosva yaparwa kumhekwa inoparwa kunyama asi wazongonzwa vakutaura kuti unogona kuzongoita rudo nechi nemhuka ndozvinoita mhepo kuti nyaya yebude pachena saka izvozvo zvatotaurwa namambo kunzi nyaya yapera inenge yatopera atotenda next case